Billy Boy and Parkerson. Ndiye Panapa. Say my levels. After the holiday. All the secretary. Billy Boy. Wakainzwe renya yakaitika kwa Kuda unzakari rwagurusara takanotenga pepe. Nye makuwa nye grocery ngoita kungoinzwa netumakuwa kuwa. Chichi but yo ndisina futi sure nazvo izvozvo. Makuwa arutichi. Makuwa aingoti hanzi pane grocery rinofanira nganzi ranga rakaisa mumba here hanzi rakabva kunotenga yo musiyo. Mangwana hanzi rakavhara tongobiwa asati atomborididi. Vandamubvunza kuti grocery racho rakafanana nei pamwe zvinogona kusiyana pamwe usikuziyana kutoranga kunzwa zvinenge zvekuti hanzi safe mazowe mafuta ameno nesipo here ameno handada kuzonyatso panhikirikina ngozi munhu wacho pamwe aikungotaura futi achiita futi zvimwe zvekufungidzira zvokuti vanangoti kana ari munhu wacho chichi anotaura ari chazvitaura ega munhu iyeye kunhikirikina hazvina shuwa saka zvinhu zvane chingonzwa nichita se tichingotoma mupfuri ndichibva ndatongopfuura nichinhikirikina saka ndendisino futi shuwa nazvo. Saka mukuzviona sei zvakaitika pa chingave chakakonzeresa kuti mukomana azobirwa grocery? Mukomana zvimwe zvake kwamukana akaita segrocery iroro kana mama akamupa futi nemari pasadhi nyaya yake yekudhakwa nekugara mhene nemumwe mukomana umwe waanogara neimwe memba ipi mazita ezvinezvi zvedu hatichada kutaura because vamwe vanhu vacho kugara nemapanga umwe wakambondichikidzira pakatavo saka handichada kutaura mazita ubeya ari bange because vakomana vacho vakomana vemusombo dhiya vemabhurongwa vanogara nemapanga vachingonhikirikina because vamwe vacho vanenge vakungoti nhikina saka ndinda kutofungira kuti upenyu hwangu hwatogume ipapo nichinhikina ndichirakidzwa mapanga ndichididi chingodaro saka zvimwe zvakazongondiita kuti ndisataure zvemazita but tinongotaura kuti memba yaari kunhikirikina ndesuspect yedu iyo because hakuna mumwe. Saka pakaipa kapiri boy? Aiwa pakaipa. Saka paitwa sei manje? Aiwa na uchingotauro paitwa sei? Danga ari munhu aiwirana neni aichengetesa inini zvinezvi pamwe ainge achingoti chaari kungoda chiita chuya kwandiri ndichinhikira zvo chaari kungonikira chuya kwandiri achidaro pamudai akaona zvinhu zvake zviri pani zviri in order zviripo kumbuzi inini zvakawanda zvinhu zvevanhu zvandochengeteswa even mamemba chaiwo mamwe andogara naana Wedzera nevamwe chichi vanotombondichengetesa zvimwe zvinhu zvamusingatoziva kuti ndina ndakatochengeta zvinhu izvi vachizongouya but vakungoti chinhu changu vanongoona chinhu chake chiripo dai ari munhu anodowo zvekunikwirana neni zvekudidi achingonota pakanhikirikini ndobva ndaingomupawo nhikirikini. Kwako kune security po akubiwero? Kwangu ndikangoti security handisana mbobirwa. Kubirwa handisati zvangu seplazwo security inogoro zvairipo pangu yengotondeka nzwo mabasa pete panogaro pakalokwa but imba dzedu dziri nechemukati munhu anozopinda chibhuroka mukati pane nyaya inenge iri munhikirikini munhu munhikirikini chaiye. Parkerson andu kuinzwere nyaya? Ndainzwa pamba kusina nekuti nemakuwa unobva obviously kuti makuwa anotoya aregezi vana vagazi vanototi asvike akati wangapiwa mari anga ine mari ubva atenga grocery ubva aroverwa grocery mumba apa paindotosapota Billy Boy kuti sina right apa tinganotsvaga ani munhu waanogara naye wacho sina right big up senior tatodzidza hapana hatitombotaura zita racho ndiye anga ari prime suspect wangu asi waanogara naye it's obvious hapana mumwe because munhu iye kuda dipiti ndakaona kuti hatombodi kugara naye but munhu asingakwanisi kurambira munhu ndakazvieda zvangu mahwani amana apa zvinhu zvacho vanenge obvious kudai asina zvitenge asina zvibaka vaitozvishiya futi zvacho mumba imomo saka pakakudzwa doro apa iwo havo vakakudzwa nezi I suspect so. I mean, ndingataura zvisina kugesa. Saka next time manje kana mukomana akazonzi akandirwa futi kana egoro simbi toita sei manje Billy Boy? Zvine zvakuendera nekuwirirana
kuti kana achindida anoita zvese zvezvaanoda akangodo kugarawo nezveminikini zvake anongogarawo zvake nazvo ngozviwo zvinhu zvake but anofanira achimekawo security yake kuti zvinhu zvake kana ada kunonwa kana kuti akada kunodidi anofanira aito zvimwe zvinhu kana kusiya umwe munhu waanogara naye ungomusiya kutoti ashanda munhu unodai dai ndiri mari yangu yakadai dai pamwe handifunga pamwe mochi ndogona kudzoka kundiri normal ungondigarirawo kana mumba mangu achingodaro kana kutiwo akandifungawo andiona zvimwe zvinhu zvaanosuspectawo zvimwe dai achiona kwatiri atichitichengetesawo zvimwe zvinhu daro because chinhu chake hakuna munhu anombodya kana chinhu chemunhu. Senior pachizauka from before totoziva kuti vanotamba big role even padeni pavo ndo vanomhanya pantry yese zvekuti grocery kuda but senior unozokwanisa kurichengetera because vachirana more than mamenzi varume vakawanda mira senior vambori nenyaya yavo handikuziva kuti wakambotamba fight nablazwa panje yechingwa nablazwa wako tiganzi mfano wako tiganzi auye anga akadhakwa amunotamba fight yemuchirura chingwa aiwa ndinakatozvilimita but wamupedzera chingwa ka aiwa chingwa chandisina mbopera chichanjaitika sitorina kubikwa sadza wandatotiwo rege titenge kachingwa todai saka manje ini ndakangotochi inini handingofanira kungota chingwa ndakachiona plus netime yacho plus ndakapfurwa futi netime yekudya kuti ndobva ndadya ndobva ndarara ipapa hapana zvandaita saka manje terenzi munhu munyino wangu munhu anoita zvekudhakwa pamwe kumwa kwanenge achitekupa munhu futi anenge achikoda futi sadza street pamaifunga pamwe takabika takadidi takanhikirikinzi zvinhu zvese zviripo zviri in order saka tangotengwa kachingwa tati time hamuchikaona here kuti 9 dzada kukwana ndodya here futi ndarara vanangotochi sezvo chingwa chatite se uya tichichengeti tozonyasoshayana mangwana saka manje mudhara wangu dzimwe nguva ari kurwara ari kudisika terenzi akangosvika akamwa doro rake sezvanga akaita abva ngonochi mumba musina chinhu saka mudhara wangu asuspecta kuti hapana kubikwa akabva takuti ini ndina chingwa tikaterenzi akabva angonzwa acho kuti kuiwe ndonodiwa nanhikirikiwe wataseva ndada kumuta akangosvika ari munhu ane asha ndikambogona kutaura naye bva ndati chingwa chacho ndakangoisa muspeya mangu ndimirire munoita se munoshayana chingwa chenu but chingwa chacho yanga iri one loaf iyo yanga iri tanga tatotengera tototi inina mudhara tisheyane ndo machengetera ndikaita chingwa ichi saka manje mudhara futi ndiakazoita futi akundi opose kuti bedurirwa chingwa nanhikirikini saka manje akanga ari rude through kudhakwa kwanga akaitwa ndo nyaya yakangonhikiri kwetoti hanzi indada kurwa naye kwandikuita sebhosi nyango ina angoite zvanga akaita nemaweapons nezvinhu zvandaimufunga kuti munhu akadai anga asingambomira neni maweapons iwonawo aiwa ndinogara nezvakawanda nyangowo safety yekungoti munhu akadai uyu ndikamudai kana ndikamudai so ngoti munyingina munhu futi womumba azodiwa but atidiwa vanotambira mafight nyaya dzechikafu handikazvikurudzirwa sinazvatara chikwadi maybe uza munhu anenge ambomwa bhiyaka anenge ada zvinhu zvekudya because ndakangopfuurawo kane parodi yake anenge ari mavana anenge achitoti ndau yachindipai ndakangopfuurawo neparodi ndangonzwa noise ndakati ndeipikwa iri kuitika ndikunzwa nyaya yacho hanzi ndeyechingwa ndakati komana ngori chingwa chedhora achazikanakira chedhora mba mangu chemo mune mvura imwe nandakangocherawo ndomadhezima makambenda mvura kumba ndada kubudisa chingwa icho ndimuti chingwa ichi yakada kutaka kuchibvuta asi rikuona kuti pane mvura chava changoti mumvura ndo munyama wakabva aita kuratidza kuti ndiye anga andikanganisira kumangona chasoba akazoita sei manje haana zvakataura hapana zvakataura ndiye akandikanganisira kasi wakatema musau ukati kukuziya
aiwa musau takatema through jirauro chero ndita takuramba tichimaintaina nigirikine bhozi vana chocho nenyaya yecovid vamwe vana vanokasiri kuenda kuchikoro vamwe vanopa mune mafees mamwe vari kutaura mwana vabereki vavo vari vatadzisa kunigirikina saka vana vese vanongoswera vakangozara pamuti pamuti pamumbotokana dzimwe nguva kana tukangoita kubuda unoona kuti muyadhi chemo makaita kuzara matombo mamwe akaita kupotsa hwindo ari masaidhi mamwe ari padhuze nepadhoo mamwe ari pachii saka vana vaingoti nigirikina pamwe wezoone musiche wechokubva vaita security time dzemanheru dzedze ndiona jero rimwe rabonyuka ndikati havasi vana vari kunikira zvemusau izvi saka ndo zvakangoramba chindiri ndigirikina zvichingoti affecta saka takangotochi vanhu vanotodo misau ichichi havanendozvokana kumusika kunotenga masau akawanda mamwe ari kuraswa mamwe ari didi vanongononhonga nhongopasa vamwe vanonigirikina saka takangotochi zviri nani muti uyu ndau tingogara wabva asina kuda uchinzi muti wakaita se wakaberekera mukati ndopataitochi mukati vana hapinde mukati vanotya but muti uyu wango nemuridzi wawo iwo wango siri muridzi wemuti unotema muti usiri wako sei muti zviyo kutanzwa ngo ari muridzi wangu muridzi wepamba mune mudhara ndiye akatobhadhara munhu kototi inini mbozi inini handina simba rekindogona topunzwa kamuti kanenge ako kemumangu akakuti musau zvangu wakati bhozi wangu nemidzi une chichi zvokuti unoramba uchibuda uchiita seisei saka wakatotago munhu from somewhere ndo wakabhadhara asi nisina ndimakakura kare mimi apa munoti makatonga nedemo ka bhozi makangoti anza vamati kani kutema muti kawani bhozi muti wanga une makore hausi utoni more than 20 years uzosvike zvavo asi uri pachizva wanga uri pachibhozi wakatoenda muti uyu bhozi ukaitisa hondo kamutu bhozi nditozigaya meto izvesi kuti but still wakato sinyamba makatikanganise muti autemwe futi tikadzirisa bhozi vanhu iko kudziya vachidziya mumvuri wakanaka ko muti wacho kana wakuzobereka zvatenda kuitwa nevana manje aiwa ndive makuningirikina zvinopfuura zvichienda sinia kana jirauro rekabonyuka zvanzi bhiri kugadzira mwachingowana zvomari dzekumwadoro zvekutoti wakaona mupa musina chinhu wada futi kurwa newe asi jirauro parakabonyuka ndii ndakabvisa ningirikini yangu chingodaro ipapo asi vanhu vaizara pamuti vaihaba ipapapo asi vanga vari mabhururu uyu mufana wechingoyo kana kuti nodana vamasanganisa vanogoneka vakamboita mabhururu bhozi akambowana ipapo pamba ipapo saka kaubhururu kamwe kekana kasati kanyatsopera nekachowafevha sina munotoloda udaro nasazviketeka munoloda dhipika aiza iri bho senior iri bho hatobatana next time andika senior aiwa sure nakawani senior